Fidza chingo unoka kudai so kuita kunge munhu arikuzuva gonzo chii upenyu wakaremerwa neupenyu wakaremerwa neupenyu chii nai fidza natochitaurira zvevo kuti chii chiri kunatsoitika shaini upenyu wakandiomera ndotombofunga dai ndatombodzokera kuchikoro chaiko unoomerwa neupenyu seko mwana mudoko akaita sewe kudai Shazu zvakao madenda ndingoona chira ngango ndichindinde kuchikoro chaika hangu ndidzokeri kuchikoro chaika manje unogoendeswa nani kuchikoro unogone kuchikoro ndogona ndingatadze kuchikoro ndotori right ndakadai manje kuchikoro uko kunodiwa kavanhu kunobvunzwa mubvunzo yakawandisa mainterview acho ungamagona ndingatadza mainterview ndikarangara kudhara chachako inini ndaizikanwa nemusikawa pachikoro kurova vana vamwe ndingambozozvizikanazvo ndaizikanwanazvo manje unogona kutoshaya kadzimboka nenhau iyoyo kana kuti ndavhiwiri uko kwavo chekutotanga chako sewedofo rakadai unogona kutobvunzwa nzi zuva rausingakangamwe unongataura kuti kudii kuti tanga izvizvi mazaka akawandisa zvisingamboiti ndozonzi pa ndingatadza zvandisingakangamwe chimbotaura rimwe chete ndingatatokuudza iwe ranzingi rimwe racho riripo pane mamwe acho musi wandaenda kuti mai vakachita zvipata kuti vandizvarei vasvika pabani achida kundizvara ndobva vakabva vandizvarira pabani ipapo ndobva vamwe vanga varipo zvikanzi zvanzi uyu mwana yani ngandoni nemusikanzwa zvanzi angabudira pano pabani zvanzi manje kana abudira panapa chitomusiya mukamujaidza afambewo katichinda kumba inobva ndatona kuti vane sitaira dzavo idzadzo da kutondisiya ipapo kwakutomhanya ndakatungamira ndiri pamberi chinda kumba ndichindosvika kumba daso munin'ina wangu kwakutanga kufara zvikanzi ndawana munhu wekutamba naye apa ndozuva rana ndatozvagwa iroro ndikatadza zvakadaro izvozvo zvingaitika zvakadai ngomana uyo uda kutamba nezvo iyo nyaya yako yozotaura mangwana takumwa tii ba